1 John chapter 4, verses 7 and 8. Beloved, let us love one another, for love is of God. And everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. Worship team. Allow me to talk to you just for a few minutes. Thank you, Jesus. Today we're going to be talking about love. Let's talk about love. Let's talk about love. Tataura taverenga kubuku ya John okutanga. John pamazuwa akupedzisira ukaverenga the book of John yese. Emphasis ya John yanga iri pakunyanya kuti vanhu ngavadanane. Vanhu ngavagamuchirane. Rudo ngaruvepo. Rudo ngaruregedze kushayikwa. Kune scripture iri kuna zvakazarurwa inotaura pamusoro pekusiyiwa kwerudo rwokutanga. Kuti wakanga uine rudo rwawakanga uinarwo. Iri church iyoyo ichinzi waimboda asi kozvino rudo rwako rwakupera. Asi ndichatsanangura maminutes mashoma kuti kana rudo ruchinzi ruri kupera chii chiri kunyatsopera. Rudo here ruri kupera kana kuti ndimwari uri kupera pamunhu. Rudo here ruri kupera kana kuti ndimwari uri kupera pamunhu. Rudo here ruri kupera kana kuti ndimwari uri kutopera pamunhu. Nyaya yerudo ine zvinhu zvekuti ndikatarisa ndinoona kuti hatizvinzwisisi, hatiri kuzive, hatiri kuunderstande. Kazhinji chinosaka tifunge kuti rudo ndirwo rwatiinarwo kusatori kuziva kuti rudo chii, rwakaita sei. Because munguva yatiri kutsanangura pamusoro pema-solutions ari divine. Love is also one of those solutions. Rudo ndo chimwe chezvinhu izvozvo chiri divine. And rudo imhinduro kumibvunzo. Rudo kugadziriswa kwezvinonetsa. Rudo is a solution. And love is a person. Rudo munhu. Kune vanarwo, kune vasina. Kune vasina vachizviziva kuti hatina. Kune vanarwo dzimwe nguva vasingazive kuti vanarwo. Uye kune vanofunga kuti vanarwo ivo vasina. Nekuti chavainacho vakakura vachiudzwa kunzi ndo rudo irworwo, ndo rudo irworwo. So kusvika nhasi vamwe vane makore 30 okuberekwa, vamwe vane 40 okuberekwa, vamwe vane 50, 60, 70, 80, vamwe over 100 makore okuberekwa, vachitenda kuti chavainacho rudo. Asi ukada kurumezha nezviri mushoko raMwari uchaona kuti for all those years havana rudo. Vane chavainacho chavakaudzwa kunzi ndo rudo. Nekuti rudo kana rwuripo, rwuri irwo rwechokwadi, rwune zvinhu zvarwunounza kuupenyu hwako iwe nyakuda. Ndoda kuti munzwisise kuti pazvinhu zvose Mwari zvaanotituma kunoita, chikuru chazvo kuenda kunoda. Zvinhu zvose Mwari zvaanganzi unotuma munhu kuenda kunoitira vanhu, chinokunda zvese rudo. Rudo ndo foundation, ndo patinotsika,
ndo patinomira tozoita zvimwe zvese zvingaitwe, aidha zvinofadza vanhu, zvinokomborera, asi tinofanira kunge takatsika pachinhu chinonzi rudo. Na vanhu vazhinji havari kuziva, ndosaka ndaitsanangura kuservice yeyouth ndichiti mwana anogona kuti panguva yake yaari kudzidza ane zvinhu zviri pamberi pake zvaakatarisana nazvo, agara anotori nenhamo dzake dziri kumunetsa, une masubjects ari kushaya kuziva kuti zvino ndikasapasa maths idzi ndinoenda kupi, ndikasapasa chirungu zvozodii, chiri kudiwa kwese. Ari munguva iyo yokunetseka neizvozvo izvo, anovingwa natinoti mashuga daddy. Mwana anomiswa pamugwagwa, anobvunzwa zita, uri kuenda kupi, unogara kupi, iye akapfeka uniform. Munhu achitoona munhu ari kutonzi daddy, handiti izvozvo, anofanira kunge pfungwa dzake dzaakutoziva kuti nguva ino mwana waine zvaakapfeka izvi nekwaakuenda, aidha ari kubva kuchikoro kana kuti akudzokera kumba. Ivo baba voratidza kuti zvese izvi havazvizive kuti uniform aya mabhuku aya. Zvino unongofamba zvino kumba nepano kure kamwana, wadi kukwira mumota ndikuperekedze. Mwana vedu vana isusu votopinda mumotokari operekedzwa. Saka mangwana unopedza nguva iyi, waona mangwana mwana agarirwa futi pagedhi, iwe uri kubhadhara fees uriti mwana aenda kuchikoro, kune mumwe ari kumirira mwana wako wezera rako, baba sewe ari kumirira mwana wako pagedhi rechikoro zvausingazivi. Now ari kutorwa, ari kuendwa naye, atengerwa chino, atengerwa icho, anzwai. Mwana anosvika paanoperera. Ndava zvaari kuratidzwa nababa anoita semunhu asina kumbobvira akazviratidzwa. Zvese zvaari kupiwa nezvaari kutengerwa nekwaari kuperekedzwa unozviinterpreta serudo, nekuti ari kuzivikanwa kuti rudo chii. Saka ari kubatwa at a certain age yaasati adzidziswa kuti rudo rwakaita sei. Saka ari kuvingwa nerwunenge rudo, obva ari kupiwa, ofara narwo, mwana obva apenga, chikoro chobva chafoirwa, mwana anobva apiwa pamuviri. Zvauya munguva yekunge asati adzidziswa kuti rudo rwacho chii. Ndezvinotengwa here, imota yawakwidzwa here, kufonerwa here, chinonzi rudo chii. So tine vana vari kuwira muzvimwe zvinhu zviri kumaketwa serudo, izvo zvisiri chii, rudo. Ende zvobva ipapo zvinonosvika pakuti hatichataura mwana wechikoro chete, naamai vanosvika pakukura, votosvika pakutoroorwa, votopinda mumba, votoita vana, chinonzi rudo still vasingachizivi. Saka chero munhu akadaro akaruitirwa haatende kuti ndaitirwa rudo, ndava rwaakaudzwa kunzi ndo rudo, nezviri kuitwa izvi zvakasiyana. Saka tiri kunyangirwa, tauya panapa sema-married people, tinoziva here chinonzi rudo. Bhaibheri kana richiti dananai, uyo unoda mumwe wake wakazvarwa naMwari, uyo usina rudo haazive Mwari, nekuti Mwari rudo. Ndo pandinodzokera panyaya ndaitsanangura ndichiti hazvaifanirwa kutomboti tidzidzise vanhu kuti vadanane. Iyo vhesi yakanyorwa apa iyi, ndava John ari kuti uyo unoda nekuti wakazvarwa naMwari, ndava Mwari rudo. Saka unoda haadi nekuti wakatichwa kuda, anoda nekuti wakazvarwa narudo. Ndizvo ka nyoka inozvara chi, gondo rinozvara chi, huku igozvara chi, shumba igozvara chi, Mwari unozvara chi. Haikuna kutya, Mwari unozvara Mwari. Jesu unoti, didn't I say that ye are gods?
tiri vana mwariwo isu, tiri madzishe, ndosaka iye achinzi ishe wemadzishe. Runzika zvakanaka, runzika zvakanaka. Madzishe anorehwa apa haasi madzishe enyika, tisu we are a royal priesthood. Runzika zvakanaka, right? Saka azvarwa naMwari, wazvarwa narudo, azvarwa narudo, iye chifuti rudo. Saka ukaona chinhu chinonzi rudo chichikunetsa, wochitsvaga wochishaya, cheka mubereki wako kuti akakubereka ndiani. Uyo unoda mumwe wake unoda nekuti wakazvarwa nababa rudo. Hazvaifanirwa kuti vanhu vagariswe pasi zvataita izvi tigotichana kuti dananai kusvika vhesi yazonyorwa, nekuti zvaifanira kuuya nokuberekwa narudo, wobva wave mwana wani warudo. Dambudziko ndiroro rokuti zvino kana munhu akatichwa kuda iye asina Mwari rudo, ko vakatanga kunoekta sevanodanana ivo vasingadanani, ko vakazozvigona zvichaita sekunge vana Mwari ivo vasina Mwari. Rudo harufanirwe kutomvarwa konzera munhu kusadharara kutatarika kunetseka nazvo. Ndo chinhu chiri nyore chinofanirwa kukunetsa, kuvenga. Kuvenga ndo kwaifanirwa kutichwa munhu kuti uchida kumaka munhu nokumuvenga unomuvenga sei. Ndava ikoko hauna wakakubereka, hauna ruvengo rwakakubereka, wakaberekwa narudo. Runzika zvakanaka? All right. Book of 1 Corinthians chapter number 13. First Corinthians chapter 13. From verse number 1. Though I speak with the new tongue of men and of angels, and have no charity or have no love, that's charity, I am become as sounding brass or as tingling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have no charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned and have no love, it profiteth me nothing. It profiteth me nothing. Okay. All right, that is Aish. That is Aish. Anababa that is Aish. How do you want to do this? Key I love. Parakunzikana ndine ndimi dzandinotaura nadzo either dzevanhu, ndimi dzevanhu, kuti kana wakunamata unopiwa ndimi dzevanhu kuti you can speak any language. Zvina mhosva chiChinese, zvina mhosva chiKorean kana kuti chiFrench kana whatever. Iri gift yamweya mutsvene kuti ndimi mweya mutsvene akakubata ukazara unogona kuvhura muromo utaura kana ndevere chaiyo usina kumbopfuura neko. Chiri chipo chamweya mutsvene. Ugoti wapedza kupedza ndimi dzevanhu dzese, ugonobata ndimi dzavatumwa dzakuti uchitaura language ngirozi ndo dzinonzwa kuti uri kuti kudii. Zvodzina Pauro asi ndisina rudo, kureva kuti zvese zvandalista izvi zvinogoneka rudo rwusipo. Kunyangwe ndikaprofita, zvoreva kuti kuprofita kunogona kumhanya pamberi perudo. Munhu agotanga nokuprofita rudo pasina. Kunyangwe ndikave nekutenda kwokuti makoma anosumudzwa,
achinogadzikwawo. Chero ndikave nokutenda kwekuti ane manza anomera vhudzi, ini ndisina rudo, kureva kuti zvese izvi zvinogona kutangira rudo, haizi saini yekuti munhu unoda. Ndisina rudo zvanzi hazvindipe any profit, kureva kuti rudo kana rwuripo pane profit inowanikwa naiye nyakuda. Kana rwusipo ari kuluza ndiani? Nyakusada ndiye ari kuruza. Muri kuona here kuti zvese izvi zvinogoneka rudo pasina? Munhu anogona kuti vanorwara uyai pano tigokunamatirai, vagonamatirwa vagopora, zvisina rudo mukati, zvine kuonekwa kwake mukati, zvakacalculatwa zvikaonekwa kuti ndikadai zvine chazvichaita kwandiri nezita rangu. Rudo pasina. Asi hazvireve kuti vese vari kunamatira vanorwara vasina rudo. Pari kunzi rudo ndongarwuve chikonzero chinosaka ukaona anorwara kuti nekumuda kwandinaita anorwarirei, rega ndimunamatire. Saka rudo ndo runofanira kupusha kuti minana ichiitwa zvazvarwa nerudo nekudawo mumwe wako. Mazviona here kuti ndimi dzese dzinogona kugoneka asi rudo ruchinetsa? Ndizvo? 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 Ndizvo here? Handei panotyisa pevhesi. Honai panotyisa. Honai panotyisa. Chero ndikatengesa zvinhu zvangu zvese kubva kumotokari nehembe dzandinopfeka ndikapa varombo ndisina rudo. Saka rudo chiva handichanzwisisa. Kana ndikatengesa mbatya dzangu nebhutsu zvese nedzimba kuti handingadyeka vamwe vachifa nenzara, handingavate mumba wamwari mumabridge, rega nditengese nedzimba dzese. Wazviita wapedza zvonzi asi ukazviita usina rudo. Zvichimbogoneka here naye vedu vemunhu asina rudo? Zvinogoneka. Saka rudo rwacho chii chatiri kuti rudo pana? Ndava wandaona achibatsira vanoshaya kwandiri ndo rudo. Ndava ndo zvandakatichwa. But haruzi. Uchazviitirwa handini Mwari ari kukusumudza. Uchaonekwa life yako ichishanduka. Wopfeka zvakanaka vamwe vasina zvakanaka sezvawakapfeka. Wofamba nemota yakanaka inopfuura iri kufambwa nayo nevamwe. Vanhu voti kodai waida inda uchifamba nemota yakadai vamwe vachishaya. Ndava vari kuzive. Havazive kuti inogona kutengeswa vanoshaya vopiwa, but rudo pasina. Ngatitsanangurane kuti saka rudo chii? Alright, vamwe vanofunga kuti pamwe wavapa zvinhu but iwewe wacho. Zvonzi nomunyori naPauro, chero ndikapa bhodhi yangu kuti ngaipiswe, ndichizviita kuti ndichipisirwa vanhu asi ndisina rudo. Kusvika pakuti unoendesa bhodhi yako kuti chipisai bhodhi yacho, mara handisisina, hembe handisisina, chindipisai. Zvonzi ukazviita izvozvo usina rudo. Zvichigoneka here zvese izvi munhu asina rudo? Ndo zviri kurehwa kapa kuti chagoti kudii? Ndo zviri kutorehwa. Unogona kutsvaira akaunti yese kusvika waivharisa, waburitsa mari, ugotengesa nezvese kusvika nerini yemuchato, uchipa vanoshaya. Bhaibheri rigoti asi usina rudo rwacho. Saka torwuziva sei kuti rwauya? Kana izvi zvichigoneka munhu asina rudo, ko vanarwo tichavaziva sei kuti vanarwo? Vanenge vakuita zvipi? Ngatibatsiranei pana. Vanarwo saka tinovaziva nezvipi kana izvi zvichigona kuitwa nevasina rudo? Rudo. Ponzi ane rudo ana Mwari, asina rudo haana Mwari, nekuti Mwari rudo. Wakagara pawakagara, ndoda kuti uyere rudo rwuri mauri, ndo chiyero chaMwari ari mauri.
Usatarise madiro aunoita Mwari. Tarisa madiro aunoita mumwe. Kupera kwerudo nekudzika kwerudo ndokupera kwa Mwari nekudzika kwa Mwari mumunhu. Muri kukanganisa chinhu ichi. Imimi varume vaviri makagara apa, ngatiti muri papa uyu ari papa. Mosvika pamunoita ushamwari kuti iwo wada kuti uyu ave shamwari yako. Right? Then motanga kunoita zvinoitwa kuti ushamwari huvakike, huumbike. Munozviziva zvinoitwa izvi. Makufonerana, makuswera mese. Nditika makuzivisana chakati nechakati uchi ndakufamba ndiri kuenda kwakati ndiri kudzoka musi wakati. Ushamwari hwakutotanga. Right. Ushamwari hwenyu huri vaviri hunogona kusvika pahunopfumbira. Mugonobatana zvokuti even madzimai nyaya anoshaya kuziva kuti vanhu havadi kushayana. Muri vaviri kudai so. Hunogona kufamba kwamakore muchiwirirana kusvika one day razvinozonzi ngazvichibuda pachena kuti rudo harwupo. One day kunotsvagwa chinoitika pakati penyu chinozokuratidzai kuti harwupo. Nekuti kana rwuripo, kunyangwe chinhu ichocho chaizoitika rwaifanira kuramba ruchikontinya. Ndakaona vanhu vakazorwara vachiti ini ndine musikana wangu wandaidanana naye, saka shamwari yangu chaiyo ndo yakanditorera musikana. Shamwari yangu chaiyo yakanditorera musikana. Iyo shamwari chaiyo inobotorawo musikana here. Shamwari yangu chaiyo yepamoyo ndo yakanditorera musikana wangu. Mubvunzo uri kuti iyo shamwari chaiyo inonzi yepamoyo inombosvikawo here pakuzotora musikana weshamwari, kana kuti izita rokuti shamwari rakapiwa muvengi. Ndava vanhu havazive kuti ushamwari hwacho chii. Zvazoitwa neshamwari yepamoyo ndo zvakukubuditsira pachena kuti haizi shamwari. Ndiri kunzwika? Ndiri kunzwika here? Ndiri kunzwika here? Nekuti mukanetsana semukomana nemusikana, musikana anogona kuendawo kushamwari yemukomana wake kunobvunza, nai ndiri kunetsana, handisvika ndoita sei? Tiri kunetsana nemumwe wako. Anotanga achiunza zvichemo kushamwari, pamusoro peshamwari. Iwe ndounoyazoziva, ndakakuonai maamese makuwirirana kwa inda achindidai, inda achindidai, inda achindidai. Iwe ndiwo uri kubvunzwa izvozvezvo. Uri shamwari yemuridzi wemusikana. Unoitonga sei nyaya yakadaro zvisingaite kuti usare wakudiwa iwewe? Tinozvidzidzisa even mapastors ari panapa. Tinovadzidzisa kuti even counseling, kana uchiita counseling, vanhu vari kunetsana mudzimba, murume nemukadzi vari kurovana, vari kushungurudzana, vari kunetsana, vari kudii, wani wavo otiza achibva ikoko achiuya kuzotsvaga rubatsiro. Ndiri kudawo kubatsirwa. Kana auya kuzotsvaga rubatsiro kwauri iwe somunhu waMwari, mubatsire zvinoita kuti arambe achida munhu wake. Ndava mukumubatsira kwaunoita, chenjera kubva watora nzvimbo yemurume wacho, ochitanga kuona rudo rwaanga achitarisira kubva kumurume wake rwakuchibva kumunhu ari kumupa zano. Ameka ndikuzika zvakanaka. Ameka ndikuzika zvakanaka. Kana uchibatsira vanhu vane rudo rwakupera, uri kuvabatsira sei? Haizi kuzopera here uriwo wakudiwa? Ndava kune vanodaro kuti iwe utaura kuti kudiwa ndozvakakuita. Asi handizivi kuti vamwe vakomana vanoda musikana akaita sei chokwadi, achirova papi paanorova paurapa. Inda vanhu vasinga appreciate. Mazuva ava akutauraya asati amba audzwa nemurume wake, ari kuanzwa nani? Newe. Mashoko ava akutaura chero aine chokwadi, but haataurwe nani? Newe.
zvobatika mushe nekuti zviri pachena naturally munhu anosvika paanoona kuti at least uko ndiri kugamuchirwa. Munhu aita dambudziko auya kwamuri pastor ataura dambudziko rake adzokera mangwana futi. The moment yaunovhura mukana wokuti auye nedambudziko ndo paanonyanya kuramba achibvisa nedhoo racho anopedzisira aribvisa nemahinja aya anobvisa ukanda. Zvapfuura kuda kubatsirwa but munhu wawana nzvimbo yaanotiwo kana achitaura anoteererwa. Kune madzimai akadaro kuti kana achitaura kumba hana chance ateererwe, achitanga nyaya baba vakusumuka vakubuda. So kwaari ari kuti saka vanhu vechirume havadi here kugarawo pasi kutinzwa richitaura. So musi waanouya kuofisi kwako wogara pasi 4 hours achitaura wakanyarara, ari kuti at last ndawana munhu anondipawo mukana wokutaura. Izvozvo zvega iwe chingwara manje kuti unobatsira munhu uchimudzosera kwaakabva. Zviri nani newe wacho uzviratidze kuti wakasvibawo wakaipawo kupfuura murume wake, aone kuti murume wake ari nani panewe. Amekandikutsanangura zvinhu zvinobatika. Tinorwuziva sei oraiti kuti ndo rudo urwu? Ichokoleti here yatengwa? Text message here yawareceiver kuti rudo? Kana kuti wo pane rudo pagara pane machocolates wo pane matext message wo. Saka toda kuziva kuti saka ndoziva sei kuti ndo rwacho rudo urwu. Ana Mwari unoda. Pane rudo runonzi agape. Rudo rwaMwari, Mwari rwaakatida narwo, rwaanotarisira kuti nesuwo tide vamwe narwo. Kweta rudo runonzi eros, rwuri erotic, rudo rwuri romantic, rudo rune chekuita nemukadzi nomurume vapinda mumba. Kune rumwe rudo ruviri zvekare rwasara, handigoni kuti ndibate ese marudo aya nhasi, ngati ngokubatira maviri aya. RwaMwari runoita kuti munhu asingakodzere kudiwa anodiwa semadirwa atakaitwa isu tisingakodzeri. Ndo RwaMwari. Hazvina mhosva wada munhu asingakude bheki, nerwaMwari chete unoramba uine rudo nemunhu iyeye. Achikushorapodza, achikushora, achikutuka, achikunyeya, achikuvenga, achikubira, achikutarisira pasi, asingagamuchiri, asingatendi, asi nokuda kweagape. Unoramba wakangoda munhu iyeye nokuda kwerudo rwaMwari rwaakatida narwo tisingadiki. Ukazvarwa naMwari, rudo irworwo runofanirwa kuwanikwa mauri. Kana ndaanarwo irworwo ndozodhivhelopa rumwe ruri kunzi eros, ndoenda kumwanasikana akagara pakapfeka zveblue, ndochinoti ndinokuda, indagara ndichifanirwa kumuda. Ndava nekungoberekwa naMwari, ndava ndakanamata, ndakatendeuka ndisati ndadanana namaya, kureva kuti vakandiwana ndaane rudo kare. But rudo rwavakawana ndinarwo havaigona kurongedza mabhegi kubva kumba kwavo kuti ndava kune mukomana ane rudo. NderwaMwari rwokuti ndinongokuda uri ikoko, uri kumba kwako. Haruroreswe munhu irworwo. Rudo runotarisirwa pamunhu wese azvarwa naMwari. So pane level yekuti madira andinoita maya ndo madira andinokuita imese. Ndava irworwo nderwaMwari. Ndozojamba ndobva murudo irworwo ndoenda kune runonzi eros, rwokuti ndaakudawo wekuroora.
ndakudzokera kumunhu wandaimboda uye nerudo rwekutanga ndosvikomupamha futi kuti ndakukuda futi. Rwato rumwe runyowanuro. Iye ngaachiregedza urwu rwarudo rwemurume nemukadzi. Todanana palevel iyoyo manje. Mai avoti haurati zvino kana rwadaiso urwuka haruzi rwokuti ndicharamba ndichidiwa ndiri kuno ndakutonotama. Zvinana tete mukati nana sekuru nanane vanouya kuzobatsira nekuperekedza munhu kuti ngaachienda. Ndava wabatwa nerunonzi eros. Runotamisa munhu. Munhu kana abva kumba kwake wauya sezvizvi taatese. Irworwo runofanirwa kugadziriswa. Imi muri pano makaroora nhaka imi ndizvo here? Runofanira kunowekwa on, runofanira kunogadziriswa nekudevelopwa nekuimprovwa. Kubva patakatanga kudanana kusvika iko zvino rwaapapi? Muti wedu werudo uri kukura here? Waapa mashizha, waapa maruva here? Waapa michero here? Waakudyika here? Karai pasi nditsanangure. Zvino baba inzwai, imi maakuda imimi kuti ava vaite shamwari yenyu ava. Vari kusero kwavo. Mobva masumuka. Monovhateka. Number 1 adzimai venyu, number 2 adzimai vake, monoita shamwari nemunhu uyu. Handina mhosva maita ushamwari for 10 years, 15 years. Zuva ramuchadisappointwa nababa. Uchaona kuti mhosva haizi yababa, mhosva ndeyenyu baba. Nekuti musati mauya kuzotsvaga ukama nababa ava, maifanira kutanga maasesa ukama hwavo nemunhu anovabikira uyu. Kana munhu asingagone kuda mukadzi wake, wazodanana naye zvekuita shamwari pakuita sei? Kureva kuti first betrayal haisi kuitika kwamuri. Maifanira kutanga matarisa kuti saka anomubikira anodiwa sei, anomuwachira naanomuisira makari, kari ichiiswa nemafuta achipimwa nesauti muchikafu. Munhu anomuitira izvozvo kana asingadiwe, chii chinokupa kufunga kuti uchatama kubva kuno ugosvikohwina rudo rwababa? Kana munhu anomuitira zvinhu zvakadai newaanofugajira naye asingadiwe, iwe uchauya kuzodii? Uchavata naye here? Uchamubikira here? Uchamuainira here? Chii chauchasikoita chinopfuura chakaitwa naamai ava kuti uhwine rudo rwababa? Ndinonzwikira zvakanaka. Kureva kuti kana uchitsvaga munhu wokuita ushamwari naye, tanga waongorora ushamwari huri pedyo naye usati warasiswa. Ina handina hangu mhosva nemunhu akandida, ndava kumunhu anogona kundida, right? Kana munhu akandida ndinobvunza Mwari kuti Mwari rudo rwuri kudei pandiri, ndoudzwa naMwari kunzi ari kuda chakati. Zvafana the prodigal son. The prodigal son akati ndakudzokera kuna baba, kwete nekuti waida baba, asi nekuti anoti varanda vari kudya vachisiya. Kureva kuti kunyange prodigal son adzoka pamba, wanga achiri a prodigal son chete, ndava haana kudzokera baba, akadzokera chikafu chavo. So kuve nevanhu vanouya pauri vachiti tinokuda, dzidza kuti vanoda mari yako here, vanoda iwewe here. Jesu rimwe zuva akaudza maJews, vakamuunganira vakamutsindira kudai so. Jesu anoti ime varume ndiri kupika something kuti hamusi kunditevera ndava munondida, asi munoda chingwa chandinowanza. Chingwa, makanzwa nyaya yekuti ndinowanza chingwa nehove, ndosaka matevera. Vanhu vari mulaifi yako iko zvino, kune vanhu vawakaisa padhuze vawanga usingafanirwe kuisa padhuze, waifanira kuvada neagape, rudo rwunovada vari kwavari ikoko.
asi wakanovabvisa ukavaisa padhuze apa ukavapa mukana wokuti vakukuvadze, mhene kana ndikutsanangura zvinobatika pana, ukanditi Makandiwa ndinokuda zvisingaiti, ndinokunzwa uchitaura, asi ndisati ndabvumirana newe ndoda kucheka relationship yako nomurume wako, relationship yako nomukadzi wako. Kana muri 2 kwamakore ese amadana naye, kana rudo rwenyu rusati rwadevelopa, rusati rwaimprova, ndinouya kuzodii newe? Why should I trust you? Kana uchibetray rudo rwemunhu wauinaye pamba. This is love. Listen to this. This is love. Bible rinoti hakuna munhu unozvirwadzisa. Ida mumwe wako sezvaunozvida. Ndizvo? Ida mumwe wako sezvaunozvida. Ida mumwe wako sezvaunozvida. Ida mumwe wako sezvaunozvida. Ida mumwe wako sezvaunozvida. Kureva kuti madiro aunozviita iwewe chida mumwe wako semadiro aunodi aunozviita. Kureva kuti asingagone kuzvida haagone kuda mumwe. Asina rudo naye asingazvide handizwira kuzvida kwokudada. Kana usingazvide haugone kuda mumwe. Pobva panzi ndava munhu, hakuna munhu unovenga muviri wake anougezesa achiucheka nzara achiukama vhudzi. Ukanzwa kwanzi hakuna munhu anovenga muviri wake asi unouitira zvakanaka, hakuna anorova bhodhi yake asi unoitira zvakanaka. Zvazviri kureva ndezvekuti tikazowana anovenga muviri wake asingaucheke nzara asingaukame, nda vari kuputa mbanja kuvenga miviri yavo. Mamwe makensa hutsi huri kuswera huchingomedzwa nevanhu abata chino anwa chino anwa chino anwa chino, haana basa nezvine utano nezvisina utano. Bhodhi yake ari kuiisa pain, ari kuirwadzisa, ari kutocha muviri wake. Imamai chinozokupai kufunga kuti muchatakura mikwende yenyu kuenda kuchinodiwa nemunhu asingade bhodhi yake chii? Ikatitsanangura. Urikuona here, Bhaibheri riri kutiisira zvinhu izvi pachena kuti munhu anogona kuda mumwe ndeuyo anogona kuzvida. Anozvida unomuona nekuchengetedzawo bhodhi yake. Usati wauya kuzomujoina unotanga waona relationship yake iye ega nebhodhi yake vari 2. Vanombodana nawo here? Ruwana first relationship. Baba, muradza shamwari ya baba. Ndizvo. Ushamwari hwavo vane ushamwari huviri. Imi musati mauya. Imi memawe chitatu. Hwekutanga ushamwari hwavainawo vakamira apa vari vega. Vanofanira kunge vaine rudo nebhodhi yavo. Mai ava vasati vauya, ima musati mauya, vega vari bachura vanodawo here bhodhi yavo. Ndava anozvida ndiye anogona kuzoda mukadzi wake. Zvino mai ava vonzi ndakuda, vobvuma here shuwa kuti ndadiwa, vachiona kuti bhodhi haisi kudiwa iyi. Handizivi kana ndiri rongo mubva mandibatsirawo ipapo. Mai musati mabva kumusha, kumurume kwamuri kuenda kwamati ndadiwa, mune shuwa here kuti ikoko kwacho kumurume uku kune rudo? Makarwuona papi rudo rwemurume wenyu pabhodhi yake? Ndava asingazvide haagone kuzokudai chero mukauya mukabika rakaita sei sadza. Nombikira chino haatende, nomukangira izvo haatende, ndikadai haana kutangira ipapa. Makamboongororawo here rudo rwaainarwo nebhodhi yake? Ndava asingazvide haagone kuzoda mumwe. Hanzi munhu wese unozvikwesha manga achigadzirisa pano nepapo nokukamba musoro nokudii nekudii. Right. Kana agona kuzvida iye wazvipedza nerudo. Iwo ukachiuya kumunhu akadaro manje,
wadzidza rudo rwake pabhodhi yake kuti iye wacho anozvida. Asi hakuna munhu unozvirwadzisa ko kana baba vachizvirwadzisa. Ndava kune mumwe anotakurwa kuiswa mubhara mvura ichinaya, anorara. Mapurisa anosvika paanoudzwa kunzi kune munhu akafa ari papo, munhu asina kufa, wakadhakwa. Ichinaya chivhura mabwe neinoyerera nesuweji nechii, munhu akarara. Munhu ane bhodhi yake asingaide kusvika pakadaro, but kune mukadzi akazvipira kuti ndakundogara naye. That's a suicidal mission. Wadiwa naasingazvide, indava uchiriska. Kune vanhu vanozvirwadzisa hama dzangu, kune vanhu vanozvitocha. Ndakaona vamwe vachibayirwa tsono so patelevision, vaibayirwa tsono kumusana, inobayiwa yobuda nepapa, imwe yobayiwa yobuda nepapa, dzosungwa netambo, munhu oendeswa pahelicopter, osumudzwa tsono dzakabaya kumusana, uchiona ganda rakakakatika kunge jira kusvika panapa. Ari ipapo chete, hapana mari ari kupiwa, kungoti nyika indione. Ukaona munhu akuzvirwadzisa bhodhi yake zvakadaro, iwe wonoroorwa. Iro Bhaibheri richiti hakuna munhu unozvirwadzisa, ko tikawana anozvirwadzisa haazi munhu. Ndava Bhaibheri rati hakuna munhu. Saka unofunga kuti kuzokurova mbama ndoichaita nyaya. Kotsono dzawaiona nezuro idzi yake bhodhi kana achitocha zvakadaro, what more iwe? Kana uri panapa uchiona kuti mukadzi wako haakude, uchitambura nerudo rwemukadzi wako, mukadzi wangu haanyasondida, mukadzi wangu haanyasondida, murume wangu haanyasondida, cheka iwe madira unozviita first. Cheka iwe kuti murume wako asipo unombozvida here. How many minutes do you spend uri pamira so? How many minutes do you spend uchigeza? How many minutes do you spend uchikwesha mazino iwe murume asipo? Ndako mazino kai. Usati wauya panapa unogeza maminutes mangani? Kugeza mushawa ndikureva bhodhi yako. Usati wati baba havandide. Gari kuti atisana kurere. Ana baba nanambai. Neropafadzo yatiri kuisa paupenyu hwako ka. Hautofanirwa kunge uchishaya perfume. Haufanirwi. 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 Ndati aikona kundiudza kuti inzwa zvakakutaura ko vanoshaya. Vanoshaya havapo panapa, takanamatira munhu wese kuti awane. Aikona kutaura language yakadaro. Handisi kuparidzira munhu ari mustreet kai, ndikutaurira vana veministry ino. I'm telling you. Nditore panapa hande unondiratidza paunogara kana wakuzvidresa, ndakuona kuti pane chii. Kubva kusipo yaunoshandisa. Hazvina mhosva murume wako haakude. Ngatibhotangai nerudo rwako iwe rwako, rudo rwekuzvida ruripo here. Imari yaunoisa pakutenga mbatya chero dzemukati. Imari. Kana nditerere zvakanaka. Kana mapendi kuine mapendi anoita $2 iwe ari 15. Iwe uine maviri, nditerere zvakanaka.
Terere zvakanaka. Chingwa muri kutenga chingwa chemari. Muri kutenga chingwa chemari pazuva. Kana munhu achipfeka zvinhu zvigosvika pazvinorudunuka, kubva pachakatengwa kusvika nhasi hauna rimwe dhora rawati wawana. Une shuwa here kuti vanhu havakude kana kuti iwe hauzvidewo? Sandiudze kuti hatina mari. Lofu rechingwa riri kuita $1. Nemazai maviri pamusoro. Munhu asina chaakapfeka chakanaka. What are we talking about? Uchibva panapa inotenga perfume izvozvi. Hakuna zvakadaro. Ini ndinomeka sure kana munhu akanzi auya pamba zvina mosarira kunamatirwa usiku hwakaita sandamunamatira ndokwesha mazina angu. Teeth brush, kune mateeth brush mumba. Every room. Mumotikari ukavhura motikari ari kudrive iko zvinezvi mune teeth brush. Kuoffice kune mateeth brush. Ndava ndinoziva kuzvida. Saka ndinogona kuzoda vamwe. Asina rudo nemuviri wake haagone kuzoda mumwe. Ndakabhitirewa. Yanga iri shamwari yangu asi takazonetsana. Alright. Wakadi kutanga waona imwe shamwari yake inonzi mukadzi. Wakaona wachiwirirana here? Havawirirani. Saka warofunga kuti unozoita sei papa. Kaona munhu anoti nemudzimai akamupa vana, akamuzvarira vana, haama appreciate. Iwo chamuzvarira chii? You are wasting your time. Unoziva here kuti ngatiti vadzimai vanga vari pana vakuhwina rudo rwuviri. Rwokutanga iagape, rwechipiri tatichi eros. Na kureva kuti kana ndichida mukadzi wangu ndiri kumuda kaviri. Kureva kuti hakuna munhu anoda mukadzi wake kupfuura muKristu. Ndava muKristu anoda mukadzi wake nerudo rwuviri. Number 1 ari kumuda nerudo rwuri unconditional rwaMwari. Number 2 ari kumuda nerudo runonzi eros. Muhedheni anoda nerwumwe chete. Munhu wese asinganamate nomete vakaroorana nomete vane vana 17. Hapana agape. Ndava ane agape ndaakazvarwa naMwari. Saka hakuna munhu anofanirwa kundikunda kuda mukadzi wangu iye ari muhedheni. Ndava muhedheni ane rudo rwumwe chete kumukadzi wake. Ini semuKristu ndine rudo rwuviri. Double barrel gun. Hapana chakanaka ipapo. Kureva kuti mukadzi wangu kana akandikanya paeros, still kuti ndisvike patinosumudza ruoko rwangu kurova, agape haindibvumidzi. Ngatitiise murume nemukadzi ukama hwedu hwakanyika pakusongana, pakudanana sevanhu vakaroorana. Still panofanirwa kusara agape. Ende neagape chete. Mai ava havamboshungurudzwa neagape chete. Alright. Kana ndine vamwe vandinotomboda ndisina kuvaroora, kana tiine ma thousands echirikadzi
dzandisina kumbobvira ndakamhoresa kuti makadii zvenyu. Vanouya kuofisi vachiwana help kubva kurent, mafizi evana nechikafu chavanodya pamwedzi, vachidzoka kupera kwemwedzi futi. Vese hapana eros. Kana ndichimbogona kuvatengera chikafu pasina eros, paine agape. Ko ndinosvika sei pandinovenga mukadzi wangu uyu? Ngatiti atadza kupefoma saamai, anofanira kubviswa pakuve mai hake parudo, but anofanira kudzokawo opinda muklasi. Inga chirikadzi wani dziri kuwana rudo rwangu. Kana ndisingarove chirikadzi uyu ndinozomurova sei? Akona kuti hapana chaari kundiitira pamba panapa. Ko vamwe vauri kuitira zvakanaka vakakuitira chii pamba pako? Ne agape chete inofanirwa kusiya mai ava vakagarika pamba. Agape pasisina eros. Agape rudo. Chinosaka titi vanorwara ngavanamatirwe vapore. Rudo. Kuvatarisa somwe wako unorwadza kuti omana Mwari, do something. Rudo. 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 One day daipfuura pane imwe nzvimbo, ndokubva ndamhanyirwa namwana amai. Vakamhanya vana amai ava, ndokubva vanomira muroad. Ndakavhura mota. Vakamhanya vakati kana tichifa tinofa. Kana vakazviziva sei ndiri kuuya neipapo. Pamwe vakandiona ndichipfuura nepo ndakudzoka, ndokunomira mumugwagwa. Ndakashanga kuti uchiramba uchifamba kuti udzoke kumashure kune dzimwe dziri kuuya, pakavhara motikari dzikatsindira ipapo. Ndikamira kuti ndinzwisise kuti chii chiri kuitika. Ndokubva atosarenda ndokutorara pabonnet. Kati kana muchitsika dizve tsikai. Ari kuchema. Mumwe atenderera nekukwauya akurova dhoma, kuti dhoo ngarivhurwe. Zvino thank God. Ndakafunga kuti pamwe zvinoshanda zvakaramba kushanda. Ndobva pasvika vamwe vakomana vanongotibatsira kuti kana tichifamba tifambewo zvakanaka. Ndobva wati hechi naamai vai. Ndobva ndati varegedzei. Pakaita dust rakamona ipapo, vakatadza kuti vabate mai ava. Hazvina mhosva vanga vari vangani. Mai vaibhururuka. Ndobva ndati varegedzei, mavatadza varegedzei tinzwe kuti nyaya yavo ndeichii. Ndobva ndavhura hwindo kudai. Ndobva vabva kwati chamupupuri kuskodhaivhira nepahwindo kuti zvese nemusoro vapa makumbo manje. Vakomana vabata makumbo vari panze. Kada mai, chibuda ikamota mutaure nyaya indamira wani. Zvikanzi ndikabuda panapa munoenda. Handibve pano ndisina hanza yangu. Kati ayo chero muchida hanza amai, ko hanza dzacho ndomaonерwa dzinoitwa. Chimirai kamusha titaure. Vakataurai munhu waMwari. Saka vakangoti pindu so vachitarisa varuda kubuda nobva vabata steering. Ndo vatarisa manje umberi. Uku muviri uri panze. Zvikanzi taurai. Alright, pachinge pasina vanondiperekedzawo, chifungai kuti kuwanikwa wakadai. Ndo zvamuri kutsvaga kai mazuva ano izvozvo. Vanhu vanoti inda vachiperekedzwa usati wakuziva kuti vanhu vari desperate kusvika papi. Ndautaurira kuti ndakadzurwa ndebvu idzi. Uchiona mazuva ndakudzigarisa dziri diki kudai. Ndakabatwa munhu ndomba ndibata trouser. Vakarwisa vakomana kuti trouser riregedzwe. Rabatwa trouser munhu achindoenda netrouser. Aona kuti akurirwa akandibata ndebvu ndomba adzura. Achitarisa ndebvu so akafara akati yes.
achienda nendebvu. Iwo tanzi sei achiperekedzwa. Hausi tova kuziva vanhu iwe. Asi ndakati alright, vakomana, chiitai kuti mai havanyasomira mushe. Vanga vari vaviri, mumwe wacho angatoona kuti ini ndine nhamo zvangu, but mumwe wangu uyu azoita zvimwe pana. Ngachimirai apa, ngachitaura nyaya iyi. Ndadzima motikari, ngatitaure. Vakataura vakomana vamboda kumboa kuti mai zvakwana ngatichidini, ngati vakomana vasiye vataure. Chakusaka inini ndivati vasiye vataure. Ndaweyawo kuve genuine kwavo nekurevesa kwavo. Kuti mai ava havasi kuzviitisa, vane need yavari kuti kana ndikasabatsirwa nhasi zvichida pamwe hazvindiitire zvakanaka. Saka vakomana vakazoti tasvika kumba vakuya vachiti munhu wamwari tine urombo nezvaitika ipa. Ndikati hapana urombo huripa. Hapana. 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 Mungadai maita sei? Ndava rudo kana rwakuya rudzivisiki. Ndobva ndatanga kulecture nemama pastors anga aripo, ndikati izvozvo zvaitwa nanamaya. Izvozvo zvaitwa nanamaya. Kuno mumwe anozviita nekungove emotional, mumwe anozviita achitorevesa. Chandipa kuti ndimire. Kozi mumwe anenge akuti hapati mazomira. Alright, ndotsika here munhu. Uyewo handinawo here mweya waMwari unonzvera kuona kuti uyu ari kurevesa uyu haasi kurevesa. Handina here mweya iwoyo. Ndinawo. So ndadzanangurira pastor ndichiti pastor, chinosaka ndisvike pandinomira. Number 1, munhu iye uyu kana rudo rwake rwokundida rwuri genuine, am I not supposed to love back? Ndikamupfumburira guruva ipapa pane motikari ndichienda. Iye munhu iyeye zvichida haanawo here sendi raakaisa pakuti mota iyi ndiitenge. Yandakumutiza nayo iyoyi. Haanawo here manidzi angu aakamita, haana kundibatsira here pakufamba netsoka. Ndaifambawo netsoka. But kuti ndidhiraivhe, iye haana chaakandiitirawo here kuti ndidhiraivhe. Nhasi akuda kuitirwawo. Kana achindida zvokurevesa, haafanirwe here kudiwawo back. Agape. Zviri nyore izvo zvizvi kuti munhu akakupfekedza hembe unomukanganwa. Zviri nyore. Chinondipa kuti every time ndiuye panapa ndichiparidza kuti mari ngaiuye, vanhu ngavavake dzimba nechi nechi, hapana chimwe. Haizi nyaya yeprosperity, inyaya yelove. Because every time ndichibva panapa service yapera, pandinosvika kumba ndikaona even nguva dzafamba dzakuma 9-10, hamena zvinoitika kwandiri. Ndine concern yekuti service ikapera, tikanonoka, makomba akapera, chii chinoitika? Handina mhosva, ndine yangu mota yakapaka panze, but ndiri kuti haazi wese ari panapa ari kudhiraivha. Chero uchida kuti Mwari vafambe, but une rudo runoda kuziva kuti vachafamba sei vapedza. Ndichibuda panapa ndichiona mvura ichinaya, pfungwa dzangu dzinondinetsa. Ukazoona hope dzabata kumba, ndenge ndakasvika kusvika time yandinofunga kuti by now ndofunga munhu wese asvika, ndakuchikwanisawo kurara. Uchida kuziva kuti vana vaye vafamba zvakanaka here, vasvika here. Ndichibva panapa ndotanga kuda munamato wokuti ngavawane transport, no matter munhu ari stranded, ngavawane mota inongouya inovapika, ngavasvitswe zvakanaka. Matsotsi ngaabve mumigwagwa, vanogara mabridge ngavabve ipapo. Usabate vana, usabate vana. Time yandinozorara ndinenge ndaane sure zvakonfirmwa kuti munhu wese asvika. Rudo. So haiperere pakuti ndori kudhiraivha ndichidhiraivha vanhu vachindibhaibhisa kudai, so pfungwa dzanze dzichiti ndoita ndodi dai zvaigoneka kuti unenge uchatengera munhu wese motikari.
unomutengera zviri kubva pakuti unoda here munhu ndo pane nyaya. Do you love people? Do you love people? Do you love people? Do you love people? Isu tinozongosara tozvikavha pachino wani kuti vana vangazoshaya pakugara, hatingashayiwo chokupfeka, hatingashayiwo chokudya, hatingashayiwo chokufamba nacho. But we are using more on other people. Mari yatiri kushandisa pane vamwe vanhu, kune vanhu vagere zvakanaka kupfuura isusu. Kupfuura ini naadzimai vangu nevana, kune vanhu vagere zvakanaka. Mari yakawanda iri kuuya muupenyu hwedu iri kushanda pane vamwe vanhu than patiri. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Andi ndo mabasa ndo mafruits anotaurwa here. Kuti musatarise kuti munhu anoita minana yakaita sei, munhu anoprofita zvakadii. Bhaibheri rinoti nezvibereko zvavo muchavaziya. Ndo zvibereko kaizvi. Ini chandisingade ndechichi. Munhu anouya kuzondiudza kuti ko makapfekere suti yakanaka muchechi menyu mumine vanhu vanoshaya. Number one, handina chechi. Dai ndine yangu chechi, ndaiona zvokuita nevanoshaya. Number two, kudenga chaiko kune vatumwa vakapfeka. Mwari chaiye akapfeka ane mucheka unonzi unozadza temberi. Ane mameters mamwe haana kumboti vanhu ngavasonerwe vanoshaya hembe. Ane mucheka unozadza temberi Mwari. Iye ariye Mwari muridzi wevarombo. Indava uchifunga kuti pane zvingaitwe nemunhu zvinopedza varombo. Ko madi kundita mukuru wenyika kana muchida izvozvo? Hamuna here utungamiri hwenyika kokunochemera izvozvo? Rikuzwika here zvakanaka? Rikuzwika here zvakanaka? Iye munhu ari kukriticize achitaura zvese izvi, ukaona achitaura kudai so, ukada kuzoverenga message yacho yakanzi send from my iPad. Iye ari kutaura zvokuti munopfeka zvakanaka, vanofamba nemota dzakanaka, inda vasingachengete vanoshaya. Ari kubaya iPad. Ko wadi kuitengesa iPad iwo watanga nekusupplya vanoshi. Tanga neIPad yauri kushandisa iyoyi. Ukaona munhu achirara usiku hwese achibaya, anotori nekompyuta. Iko kuine vari kushaya chokudya. Karaba uchiverenga chapter yoyi iri kuna John yoyi inoti zvatinotaura isu nyika itinzwe tinonzwikwa nevakazvarwa naMwari, asi nyika ikataura nyika inovanzwa nekuti vakazvarwa nenyika. Ndosaka uchiona vanotengesa navo vachiita mari kuti zvavataura nyika inovanzwa. Nyika inovanzwa. Enanotsvagaona chaona pese paunotsvaga, pese paunoongorora uchaona kuti hakuna one munhu waMwari pavanhu vese vanonzi vaMwari asingakritisizwe. Chapter yandakupa iyoyi inotaura kuti maprophets enhema ari kuuya ende anotoriko, nemapastors enhema, mabishops enhema. Musangwarire maprophets bedzi nemapastors, kune enhema. Kurudzika zvakanaka. Nema teachers, kuna vanoticha zvenhema. Vamwe havana audience, vanongonyora. Mvunzo wangu uri kuti
Saka muri kutera akusi akuna zvamashora vese muri kutera saka akusati kwane munhu wani waMwari. Zvamapedza vese kushora. Chitipai 1. Ina handipangu ipapo chindibvisa chitipai 1. Ndava mungatika kana kuinzi kuchinzi kune venhema haungati nyika yese kubva Jesu paakamuka kuvakafa. Achinzi akapa vamwe kuti vave maprophets, vamwe maapostles, vamwe mateachers. Vari kupi zvamapedza vese kuti ndive feki? Vari kupi? Chitipai vechokwadi vacho tiende ikoko. Love. Pane rudo runofanira kupiwa vanhu. Agape no matter hauna kudiwa beki. Unofanira kungoda. Mai ava vasingandide beki ne agape ndofanira kungovada. I remember Chitanga ministry, Tripa State Lotara. Pane time ndakati my partners. Ndoda kuti munge muine contact. Ndichitaura nemi muchindudza kuti pakati makuda help pakati muchita mabusiness sei. Communicate. Ndo vanazorealize kuti vanhu havana mafoni. Ndikati kwa vane maline vasina mafoni sumudza maoko. 3/4 yavanhu vanga vari imomo. Vanga vasina. Ndikatuma vakomana ndikati endai munotenga mafoni. Vakatenga macard box. Ndikagara ku89 ndikata 3 days ndiri kuoffice. Vanhu vachiuya. Chipa munhu phone yake ne charge yake phone yake. Ma brand new phones. Ma partners. Pamakatoni ese nemabox ese atakapa vanhu 2 vanhu bedzi ndo vakatext message yekuti thank you. 2. Thank you. Yakatextwa ne 2. Panoda agape. Unconditional love. Iwari kuti vanhu ngavabatsira vanoshaya, imbotichawo vanoshaya vacho kuti vagone kubatsirwa. Muri kuramba muchiticha vanobatsira, imbotichawo vanobatsirwa vacho kuti vanhu vaMwari kana muchida kubatsirwa nevanobatsira, izvi ndizvo zvamunoita kuti murambe muchibatsirika. Hatina kuticha vanobatsirwa. Hatina. Agape kuda munhu asuna mhosva haadike. Ne agape ngaadiwe. Ndakutsanangurai kuti ndakamboenda pane chimwe chikoro kuZengezawo. Ndokubva ndaita meeting nema parents. Pane vana vachabhadharira school fees ipapo. Tikati taumboita meeting, iye headmaster ndiye akati aimboonai vabereki vacho. Vatavadeedza. Vakadeedzwa na headmaster nobva vauya. Vavazara muklasi vabereki. Kuti ndakati kuna headmaster ndiri kuda kuti tibatsire vana vanokwanisa vari kugona muchikoro but vari kushayirwa mari, vari kuramba vachingodzingwa. Ndotoda kubatsira ivavo. Nobva vauya vabereki vacho. Vana vari kumaclasses vabereki nobva vagara klasi yazara kuti pa. Zvikanzi naheadmaster mazuva ese makore ese aya vana venyu vari kubhadharirwa fees. Asi munhu wacho ari kubhadhara manga musingambobvira makasangana naye. Saka ndosaka ndakudeedzai, ndini ndakudeedzai, haazi rei ati ndidedzere vabereki. Ndini ndatomuti rega ndidedze vabereki. Imiwo mumuonewo chiso kuti kana muchimunamatirawo momunamatirawo. Ina handamboenda kuti vabereki ngavadeedzwe, ndasingatozvida, but headmaster ndiye akati zvinokosha. Zvikanzi saka Makandiwa ndakukusiirawo mukana kungoti mumhoresane nevabereki, vanangosimukawo. Ati mhorese zvokuti makadii nekudii. Ndakungovakurudzirawo kuti vanamate.
vatye Mwari sevabereki, kuti maticha akuticha vana maths, geography, imi michitichawo vana kutya Mwari, muri matichawo kudzimba dzei. Kuzadanda kungova tichawo. Mwasumuka abuda adzoka, mwasumuka abuda adzoka, mwasumuka. Headmaster ndo pakazoti Makandiwa yambomirai. Muri kufamba famba chichiri kuitika. Uyu nobva ataura akati handikwana chida kumhanyira, saka nguva yangu inenge yakwana. Uyu akatiwo ndine munhu ari kundifonera, unotori nefoni, ndine munhu ari kundifonera akadai saka ndoti nditaure naye nechi. Ini ndiri kutaura. Headmaster ndo vakapenga. Muri kutaura kuti munhu atora vana venyu imimi kuti akubhadhara fees, imi cheregedzai zvenyu. Matadza kumupawo minutes 5 ekuti ataure. Ari kukudedza, ari kukufonera, ari kubhadhara fees yevana vako. Uye uyo afamba auya haakoshe kupfuura ari kukufonera. Uri kuona here kuti ari kupa wacho akadzidziswa, but ari kupiwa haana akamudzidzisa. Kune vamwe vanhu vari panapa, chawakapiwa neshamwari yako chinhu chiduku so. Asi azvireve kuti ndo chaakanzi naMwari akupe. Akakutanga nechidiki achida kuona kuti unoita sei nechidiki. Ndobva watadza kuziva kuti ndotenda ndichiti kudii. Ndava munhu akuratidza rodhi kuti fambai nepapa manga marasika. Nakupa pekugara, vanhu vakatosiyana. Haungoti thank you zvakafanana. Kune vanhu vasingatogoni kutenda kana vaitirwa zvakanaka. Vari kuzvivharira mikana yekuti vaitirwe zvimwe zvikuru nokusagona kutenda. Ndakazoti kuti headmaster, aiwa headmaster, it's all right, it's okay. Ndatora nguva yakareba. 5 minutes. Ndatora nguva yakareba. Kuti munhu iyeye zvekuti anzi achakunamatira kanganwa. Ende neagape unosangana nevanhu vakadaro, iwe ndiwe bedzi wokuita zvakanaka. Agape. Ngatiti vataura zvavataura voti akambona tai yakapfekwa naMakandiwa, inda mari yakati tai inodhura. Inongotanga from Norway. Yotoiswa price. Inda achitenga achipfeka tai inodhura, ndo pane mibvunzo yedu kuti vanhu vaMwari vamazuva anaya. Vanhu vaMwari vamazuva anaya inda vachipfeka inodhura kudaro vamwe vasina kana netirauzi rokupfeka. Havabatsire vanoshaya, havabatsire nherera, havabatsire right. Ngatichienda itoona kuti ngatichiverengai kuti nherera dziri kubatsirwa ingani. Chirikadzi, do you know kuti tikati chirikadzi dziri kubatsirwa ngadziuye dziungane panapa. Dzinosadza matendesa. Rudzika. Nherera dziri kubatsirwa dzinosadza matenda. Dzisiri dzeministry ino. Zhinji dzacho vekunze. But hakuna one chirikadzi inonopostawo. Genidzokorodze. Chero vakazvinzwa kunzi Makandiwa anodya ega, vacho vanoziva kuti tiri kudya naye. Hakuna anoenda kunoona mukuru wenewspaper kuti auyawo panapa tiso chirikadzi, tiso vacho tiri kudya nokuda kwemunhu wamashora. Hakuna. Nekuti vakada kuzviita, hatisi kutaura nyaya yemademonstrations, kutaura bedzi kungonoti tauyawo kuzokuonesa enda pamwe hamuna ruzivo. Budai muverenge.
tigere mudzimba, vamwe vacho kwete dzekurojerwa, dzekutengerwa. Asi hakuna hwana anoenda kunobuda pachena kuti aiwa Makandiwa haasi kudya ega, ndiri kudya naye. Hakuna anoda izvozvo. Vari kuzviprotecta. Zvino kana imi mukasamuprotecta, mukasamurwira, ko akaramba achishoropodzwa akazoora moyo, munogara pai? You should learn. Handiziri ndaifanira kubuda panapa ndobata microphone ndokudzai kuti tiri kuchengeta nhengi nanhengi. Vari kuchengetwa ndo vaifanira kufamba vachitaura izvozvo. Ndokunge vakadzidziswawo. But hatina ari kudzidzisa vari kuitirwa. Tine vari kudzidzisa vari kuitira. I'm fighting for you. But are you ready to fight for me? That's the issue. Agape. Mwamusi wakabvumburudzwa mai mufundisi kufa. Vavingwana vamwe amai. Kubva pamba pavari kugara nezvinopfekwa nechii zvese. Vakauya so vakati rent yangu. Zvikanzi mangwana zvinhu pane vamwe vakutangira vambouya saka mukadzoka mangwana zvikanzi aiwaka. Mai, nechirungu, what's the date? Kana makataura kuti date ranhasi ndo pamunondipa nezuro rakapfuura. Nhasi makuti hamuna mangwana ndodziuke mangwana. Why musingachengetedze mashoko enyu amunenge makataura kana makavimbisa? Tapfurikidza ne 2 days tisina kumupa mari yerent. Vakaudzwa nezvisingataurwe maya. Saka toita sende kati vatsvagirei mari muvape. Handitakavimbisa, takavimbisa, vapei. Hazvinei kuti vakunamatira, hazvinei kuti vakutukai. But chikwereti chedu takavimbisa kuna Mwari. Vapei. As munhu ari employed, munhu ari kubatsirwa. Asi waskipa 1 day rokumubatsira. Ari kukubvunza nechirungu kuti what's the day today? Agape. Unaigonera agape. Aizi eros guy yekuti nganditirewo something ndigomuitira. Agape. Madirwa takaitwa naMwari tisina kufitwa nerudo. Tisingagone kudefenda futi Mwari wacho. Unonzwa Jesu achitukwa iwe uripo, wakanyara unotoviga Bhaibheri. You can't fight for him. And yet he is fighting every battle that you have. Ari kukuda iwe usingamude. Ari kukudefenda iwe usingamudefende. Ari kukusapota iwe usingamusapota. Ndo agape. Usatsvage vanhu vanokuda chete kuti vaitire zvakanaka. Tsvaga nevasingakude vaitire zvakanaka. Vaitire zvakanaka. Vaitire zvakanaka. Ndakaigerwa rimwe DVD nomwe pastor wedu anga ariunzwa wakati pamwe munhu ari kunyepa nyamba aitaura chokwadi. But pane painyepa. Ndakaona mufundisi uyu anga adhonza muministry. Nonga more than 50 years ari muministry. Kubva akatanga kusvika kwazvinezvi anamubvira akafamba nemotikari. Ndobva damuona. Vanamunzwira tsitsi. Harisi kumuitira nekuti mufundisi wekuno. Pandiri kumuitira because of agape. Tofanira kungoda. Ndikati baba, ndakukutsvagiraiwo mudziyo wokuti mufambe nawo. Waita basa mwanangu, waita basa mwanangu. Right. Ndokubva ndadelaya ne2 months. Akangotsunga for 2 weeks. After 2 weeks, vanga kuparidza against it.
pese paaparidza kune aitora marecordings acho ndasingazviteerera ndaitoziva ndonyaya dziripo achitaura after 2 months ndaane hipi yakadai so hapana semoni aisumuka akaparidza akapedza asina kundibata ndava ndakamupromisa pakatora 2 weeks isina kuzadzisa ndichinzwa zvese izvi I knew kuti mhosva haizi yake ndinewo ndine mhosva ko ndakavimbisirei ndokutsvagiridza mari tenga mudziyo takatenga ndobva tatuma vanhu ndikati chiendai munovapa mbovaendesera pachechi pavo ndobva vanovapa after 1 week again vapatanga imwe semoni hanzi vamwe vanhu vamunofunga kuti vakaropafadzwa havana kutomboropafadzwa mota ndiri kufamba nayo iyi ndiye akatonditengera akatouya akagwesha apa akati ndiri kudawo nyasha dziri pamuri kudzive pandiri zvinhu zvangu zvifambe vadaigirwa futi dvd iroro munitarisira pasi pana vachifunga kuti pamwe handina anointing tarisai mone kana vanhu vamunofunga kuti ndovakazodzwa vachitouya kwandiri kuzogwesha kubhega kuti ndiropafadzeiwo one more than 50 years ari ministry ari kufamba netsoka iyi ndiri kuda nyasha manje panyasha dzacho dzauinadzo dziri kudiwa neuyo panei une dzipi nyasha dziri kunzi uri kubatsira munhu kuti awanewo mafambiro akanaka hapana chauri kuda kwaari iye akutoti hameno chaonekwa kaiwo chauri kuona uchiipa ukabvunzwa kunzi nyasha dzacho tipe mazita enyasha unedzei varwere hauna matire vachipora vanhu vakawanda hakuna anokuda hama dziri kukutiza iwewo chai uri tofungawo kutobudawo ministry yako iyoyo mara hapana chichiri kuitika kuti uve munhu anopa vanhu rudo unofanira kunge wakazvarwa narudo kana usina kuzvarwa narudo unozviregedza izvo unozviregedza izvo itozvarwa nhasi kutozvarwa narudo aikasi itozvarwa narudo kuti ugone kuda inda muchikuvara kuti ninge wandakaitira zvakati ndiye angazondidaiso here inonzi agape kazhinji vanhu vawakaitira zvakanaka ndo vanoshandiswa kukuataka Judas anga asingadye najesu here vaidya vese ndokwakanotorwa mumwe ikoko kuti amukire Jesu wai uchida vanhu vekure newe hazviiti hazvikubatika zvokubata hakutumirwe chidhakwa kunotumirwa vepedyo vakakukumbira vachikukwereta vachisumuka mabhizinesi avo vachidii iwo rako rakudzika ivo ndovadi ndovapadenga fona uone kuti vanodaira fona kandiri unayo namba fona tone vakadaira vaunoziva kuti wakabatsira ivo kuti vasumuke zvinodiwa ipapo yagape ezvinezvo ukazvitarisa so wakuti ndife ndakabatsira munhu. Why? You are not born of love. Hauna kuzvarwa narudo. Kana wazvarwa narudo hazvina mhosva zvavanokuita kuramba wakangoda chete uchingoda chete. One day Mwari uchakumutsirawo munhu anokuda beki. One day. One day. Agape. So rudo runondipa kuti ndikafamba hazvina mhosva ndaenda nyika iri kure thousands of miles away from where she is. Ndiri ikoko. Uyu ndiye mudzimai wangu. Ikoko kune madzimai. Asi haasi madzimai angu. Chinondipa kuti kuine madzimai ikokoko ndigoramba ndakavimbika kumukadzi ari thousands of miles away.
iagape. Ndizwisise chakundipa kukunda miedzo haisisiri nyaya yekungoti bedzi kwakuda kuramba wakangoshinga bedzi kuti handidi vanhu vesa terere zvakanaka ndibate zvakanaka, but rudo nemukadzi wangu kuti ndifunge kuti zvandakaita izvi ndigonzi nemumwe gogogo padhoo agopinda agogara pasofa, mumwe mudzimai tigotaura nyaya achitoseka kwazvo kubata mabhatani nangu esheta achi, mumwe mukadzi inini ndakazvarwa naMwari. Zvega izvozvo kwandiri discord rekuti pfungwa yakadaro kutaura ichokwadi, pfungwa yakadaro kwandiri ipfungwa isaskamu. Isaskamu. Hachizi chinhu chandinofunga kuti chiri possible. Ndinofunga pain yandiri kukonzera kuna amaya. Nekuvada chete kwakungoti handidi kuti vanetseke, handite zvinhu zvakadaro. Agape chete kungoti mumwe wangu anorwadziwa handidi. Handidi. Orati ngatiti eros yapera. Ko agape kana wakatendeuka uchinamata, ko agape yakaenda kupi? Andakuramba ndati eros yapera, iwe nemurume wako hamuchanyatsodanana, iwe nemukadzi wako hamuchanyatsodanana, ngatiti yapera. Ko ndiri kubvunzawo agape haifanira kusara yokuti wo wakazvarwa naMwari yaenda kupi? Inodawo munhu asina zvaakuitira yaenda kupi? All these are levels. Ndaitaura mama pastors tine imwe seminar kati vamwe wenyu mapastors, do you know kuti mama pastors hamuzitombotori mamembers eUFI? Ari pastor muUFI anenge asiri member weUFI. Vakabvunza kuti muuri kuti kudii? Nekuti ukamuudza kuti chifundisi chapera hausisiri pastor, nekusevhisa uchamuona. Ko wadzingwa nekusevhisa, wadzingwa kuchifundisi, saka chawasarirwa nacho kuve member. Asi sei kana wadzingwa kuchifundisi nekuve member tichakuwana, which means wakajamba pakuve member ukanoita pastor weministry. Ndabadai uri member first wozoita pastor, ukadzingwa kuve pastor unodzoka kuservice musi weSunday wogara pasi semember, which means tine mapastors asiri mamembers. Mubvisire kuve pastor kuservice achauya, because haasi member yeUFI, ndi pastor weUFI. Tikubvisire kachifundisi tione kuti unouya here. Kune vana, ndaitaura mwe pastor kati kune vana vari more loyal than you because my members. You are not a member. Kata mwe pastor ane mwe ministry kuchivu. Ane ministry aina ya kuita iko. Saka euya chitinda kuti muite babang, muite babang, muite babang, muite babang, muite babang. Achangotaura. Zvirambidzwe izvo. Ndo bazoita crisis yakaitika. Ndovandisendera zimessage rino rondaitarisa kuti sababa munge mandibatsira panyaya iyi. Ndakakuzivisai nyaya iyi pakati kusvika zvino hapana chamati maita. Ndova ndamufonera. Ndakati chokutanga ndakambokufonerawo here ndichikunetsa. Hamuna. Ndikekutanga akanditi kati uri kuzviti mwana wangu, do you know kuti kune mwana wangu chaiye anopfuura iwewe?
ari kuti ndapedza kuparidza musi weSunday anosara achisuka toilet ari nani kufura iwewe. But mwana iyeye haasati amboita madhimanzi ese auri kuita. Kana uri mwana wangu ine ministry yawina ikoko ndeyani? Hausi kuona kusiyana kwawakaita nevamwe vana. Kune vamwe vana vanouya kuzoita vana vokusapota dream nevision yababa. Koita vana vane mavisions avo. Chii chinokupa kufunga kuti unosikovateka vesa. Indiri kusvika muservice ndiri kuona macheya akarongwa. Arongwa nevana. Ndiani anodeserve blessing vana ivavo kupfuura kana iwewe? Iwewe uri kuda kuita mwana, but pakuda kuita mwana une tuhope twako twauri kuda kuti tufambe. Chazokupa kufunga kuti unosikovateka ma-thousands esa. Wosikonaka iwewe chii? Ari kutofunga kuti kwaari ari kutofunga kuti zvinotoshamisira kuti munhu anzi baba. Andofunga kuti pane zvandiri kuwina ipapo. Ngadiona kuti kune vana vane hope dzinopfuura dzauri kurota. Asi vakauya kuzosubmita kuvision iyi. Ndinosvika pachechi ini ndongosikobata microphone ndakutoparidza yatestwa nevamwe vana vasina kurara. Service ikapera pana ikadzokera tese kumba, ukadzoka after 3 hours unoona paine vamwe vanhu vari kushanda pana. Havasi kutambiriswa. Chinokupa kuti ufunga kuti unosikopfuura vana ivavo chii? Why uri kudemanda love inopfurikidza yaunofanira kunge uchipiwa? Why are you demanding more? Vamwe venyu muri kunetsana kumba cheko kwamakaroorwa nekwamakaroora imimi vari panapa makaroora neko muri kunetsana ndava mumwe wenyu ane makaro erudo. Hakuna akauya kuzoda. Kuda kuya kuzodemanda chete. Kuziva zvaungadai uchiitirwa ichi nechichi dai ko zvaunofanira kunge uchiita iwewe. Ko zvaunofanira kunge uchiita iwewe. Hakuchema pafoni baba sekandiri mwana wenyu kati ndiri baba vako pakuti ndiwe uri kutaura ino wakambondinzwa ere ndichikuti mwana. Why ndiri kumutaurira mashoko ari heavy kudai ndava ari kuzviti munhu waMwari. Dai achinge ari munhuwo zvake nje. Handidaro. But uyu azviita munhu mukuru. Saka kutaura pachikuru. Kone vari panapa ndiri kutuka service iri pakati. Wakapana player. Vapedza apa zvikanyika ndichipopotera pana. Ndakabata microphone. Ndichivatuka. Vaine madzimai avo ari muchechi imo mune vana. Vana vachinzwa baba vachitukwa. Mangwana uchimona achidzoka achigara. Iwo ndakambokuita izvozvo. Ndava huzi mwana. Hauzi mwana. Zvese zvavari kuti baba hautondizive. Kune vana vari kuziva mharidzo dzangu dzandinoparidza kupfuura iwewe. Vanoti vakatenga newspaper vakaverenga so vanokanda kuti baba vedu havadai. Ndava kundiziva. Vakundiziva. Ndizira kupi. Kudimanda mo. Ukaona munhu wakutofunga kuti ane right yokudiwa. Pane chirwere. Right. Mumba muri tuso baba naamai. Ukanzwa baba vakufunga kuti vane right yokudiwa baba. Ndine right. Nokuda kwei vachitarisa magrosari avanotenga. Ndakatenga chakati chikafu muri kudya panapa hembe muri kupfeka saka ndofanira kunge ichidiwa. Nyamba grocery neagape waifanira kutengera even nerera. Kwete mukadzi wako itombosiya. Zvegrocery nerera chaidzo unofanira kudzipa. Chero dzisingakude. Iagape. Muri kudya chikafu changu pana.
chero usina kuroora munhu waifanira kumupawo chikafu. Ngate pamba panoti panodyiwa neakaroorwa chete kwavaenzi. Why is it difficult for you to love? Ndikutaura chokwadi, endai munoda. Asi ukasangana neanodhimanda more than your love yauri kupa, it's so painful. You have to be very strong. You have to be born of God. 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 Love. Unonzwa sei ukatarisa munhu ari padhuze newe? Kumutarisa kumeso chete. Chii chaunonzwa? Unoziva here kuti une shamwari dzako dzauri kutadza kubatsira. Ndakutopedza. Une shamwari dzako dzakutadza kubatsira iwewe. Une munhu waunoziva kuti ari very close kwauri, and you know my weaknesses ake. Unoziva kuti ane problem iye. But anouya achikudza kuti murume wangu akadai, so murume achichema kwauri, but iwe haumudze chokwadi. It means you are a wrong friend. Kana uri a right friend, shamwari yako ikauya ichikudza kuti murume wangu akadai, shamwari chokwadi inoti asi wewewo shamwariwo uchibikawo nguva ichikafu. Kataura nechokwadiwo. Uri kudaro zvako shamwari. Ndakasangana nemurume wako musi wakati, hembe dzanga akapfeka ndakumbofunga kuti uriko kumba. Kataura nechokwadi shamwari. Kwete kungoentertaina nyaya dzese. You are not a good friend. Kana uri close kwandiri, nditeerere zvakanaka. Ukave padhuze neni, uri munhu ari close kwandiri, ukada kuti ndikude zvinopfurikidza, ndiudze chokwadi. Ndiudze chokwadi. Vazhinji dzamunoti shamwari, uri kuda vanhu vanokuvhara iwewe. Ndo vanhu vaunoda vanenge vachikubhiga. Ujairiki. Kawana anokuudza chokwadi hauswere naye. Kava nzeve dzako dzinovavira. Udzwa chokwadi. Udzwa chokwadi. Udzwa chokwadi. Udzwa chokwadi. I remember chitaura nemumwe murume ari muleadership. Akaita problem kubasa kwake ndobva anzi waba mari. Ndobva wamusvibisa. Ndobva adzingwa pabasa. Waba mari. Vanhu vese ndobva vazvitenda kuti anoba. Ndobva tasara tane ukama shamwari dzemwe zhinji ndokubva dzamutiza nokuda kwenyaya iyoyo. Basa rangoti kwati kwandiri. One day achitaura, ndokubva ati baba ndinokutendai nekuti muri muprofita. Zvokuti dai musiri muprofita, mungadai makatenda zvakatenda vamwe vese. Mungadai ndakarasikirwa nemi.
asi nemhaka yekuti munonzwa kuna Mwari makasarawo mineni, vamwe vese vakafunga kuti ndazviita, asi imi nekuti munoprofita. Aitaura chokwadi, ndosaka mumese muri kubva maombera maoko. Aitaura chokwadi. Ndobva ndamuudza ndichiti, chasaka ndisare newe chiprofita here kana kuti rudo? Ndikati handina kuprofita kuti wanyeperwa, ndava chero dai wakaba, nerudo chete ndaisara ndinewe pasina chiprofita. Ndokubva ndamupuruvhira kuti ndiri kuziva, ndobva ndamudza exactly figure yaakaba, kwete yavari kutaura, yaakaba. Akasumuka nobva arara pasi nedumbu. Apa amboti makasara neni ndava munoprofita. Ini dai ndabvuma kuti shuwa, aiti saka memba yaione. Apa ndakupuruvhira kuti handina kusara newe ndava ndinoprofita, ndasara newe nokuda kwelove. Hakusisina anokuda saka ndiri ndega ndasara, ilove. Saka uri kuzoona here kuti arikuda kuzama kupusha rudo kuti aise chipo chokuprofita. Ndochasaka ndidiwe ndakaprofitwa. Ilove. Vese vakakutiza vairevesa, you are a dangerous person. Sawape mhosva. Dzokera una apologize, wakakanganisa relationship yako wega. Indasara newe kwete kuti ndiri muprofita but nekuti ndinokuda, agape. Ndozviziva kuti wakazviita iwe. Agape. Agape. Kana wadiwa idao. Kana uri mu leadership, ndakupedzisa in the next 5 minutes nenapedza. Kana uri mu leadership, pastor ngatiti ndakudai, chasaka ndikudei hakuzi kuti muri mutsvene, handakudai sezvamuri, semadirwa makaitwa naMwari musiri mutsvene. Ndizvo ndakudai ndokutorai ndokuisai padhuze neni. Chasaka ndikuisai padhuze neni hakuzi kuti makanaka, but dzimwe nguva ndaona uipi huri mamuri, ndokubva ndatirega ndimutore murume ndimuise padhuze kuti anake. But kana maa padhuze so, chichenjerai kudzivisa vamwe vakaipa, kuvashayisa mukana wokuti vasvikewo pandiri. Auchimuteereri. Auchimuteereri. Auchimuteerere musha. Ndava kazhinji munhu akanzwirwa nyasha ndiye asingade kunzwira vamwe nyasha. Iwe wauya, imi mauya, uyaitoni? Imi mauya. Mauya mandikomberedza makauya mine hunhu hwakaipa. Asi nokuda kwe contact. Hunhu wenyu hwakunaka, muri kuimprove. Chero chitatarika apo nepo bhadhuri kuona kuti waanani. Right? Pachasaka ndikutorei makaipa ndechekuti kana kukauya mumwe, ngatiti pauya mumwe, muchimuona achinda approacha mukamucheuka, regai kufunga kuti uyu anozosvibisa prophet. Ndava prophet dai vaisviba vanga dai akatanga kusvibiswa newe. Amekandirudzika zvakanaka. Ndava munhu wakudzivisa uyu, zvichida hana tsvina sedzawauya uinadzo iwewe. Kana wapiwa mukana wenyasha, chienda unokoka vamwe vaunoziva kuti vakasviba, uvapewo mukana wokuti vauye patsime rakakugezesa.
Ukandiona mangwana ndakufamba neuyu, regai kuti Prophet vanodhampa vakambotanga nesu vane mumwe nhasi. Aiwa ka. Hamusi kuona kuti machenawo here, kokupawo vamwe mukana wokuti vachenewo. Rudzuka here zvakanaka. Vanhu vakanzwirwa tsitsi ndo vasingadi kunzwira vamwe tsitsi. Mukasangwarira imimi ndimi munotanga kusema nekuziva chinonzi tsvina imimi. Imimi wacho imimi makanzwirwa tsitsi imimi ndimi munotanga kutodada kudada kwauntoona kuti komana kutodada kawo. Netsvina idzi dzamakauya mini nadzo idzi. Vanhu votoona kuti memba iyi yatochinja kai. Mai ava matauriro avo atochinja ka. Imi hamuzvioni ndimi wekupedzisira but ava vakagara mumabheya vanoona. Vanoona. Inini ndino wacho baba vacho vamuri kuti baba vedu. Program yangu maakuiziva kuti baba vachibva panapa vakuenda kwakati vakunoparidza, vachibva iko kwanoparidza kwakati, vachibva kwanoparidza kwakati, vachibva iko muruza vanoparidza 7 sermons in 1 week. You know that. So kana maakuzviziva kuti baba vedu program yavo iri tight, vari pa demand, ndokubva ndatora imimi ndava muzi pa demand seni kuti service painopera kana ndakumhanya ndichienda kunoparidza kumwe, vanhu vakandishaya at least ngavachiwana mwana wanguwo asara. Asi pandinotiza ndakumhanyira basa, iwe uri kutizawo uchienda kumba, iwe uri kutizawo uchienda kumba, iwe uri kutizawo uchienda kumba. Kovasara vauya nemurwere asiri kugona kufamba akagara pakona, vowanani? Ndava watorwa iwewo kuti ukavhe baba, watoona imwe level yawatoonayo, wakutotizawo neupenyu hwako. Kune ndufu dzandisingaende inini, ndava ndikaenda parufu harusisiri rufu. Asi ndisina kuenda, iwe uri kuzoenda here panzvimbo yangu? Ndaregedza ini kuenda, ndavandozva ndikaenda parufu, hazvina mhosva kuti kana pamuchato focus yatochinja. Ndoregerera izvozvo izvo, but iwe hauchinjise focus kako, indava unorofa pandinorofa. Sei wakukopa inini, iwe wakatumwa kuzondikavha pandinenge ndisiri. Foni yangu haidayirwe, ndokubva ndakupa basa kuti yako idayirwe, yako haichadayirwa. Saka anofanirwa wacho ndiani? Makandunzika zvakanaka. Tutaura love, rudo, kuda vanhu vakomana mapastors maleaders, kuda kunyasi kutoda munhu zvisinei kuti unowana chii, kutoona munhu womuda. Ndakalekchira mumwe pastor nchimuudza kuti alright, munhu wauri kuona iye ari kuda kumira munzira kuti kana ndikatsikwa nganditsikwe zvangu, rudo. Ndobva ndabvunza pastor ndikati, naye pastor, iye mwana uyu azoda profeti zvakadai, iwe profeti kana ukapusa ukafunga kuti chiprofita chako chinoshamisira, vangani vasingachide? Hakuna funga ndiri profeti kama munhu anondida, kuna vasina basa nechiprofita chako. You have to know that. You have to know that. Ndosingazika mwene vanhu, munhu kana aine marika anofamba pesa chimwe zvikakanyadza, anongofunga munhu asaruda mari yake. Kuna vamwe asinei nayo. Zvizive. Ukatenga mota yako,
yakanaka zvina mhosva kuti inogona kuburitsa mavhiri achienda uko mumwe achidididi mabhoneti richivhurika nechi haikona kufunga kuti munhu wese anoida. Kune mumwe akatoiona akati mota iyi yakanyangarira ichi nechichi haatoidi. Haikona kungofunga kuti munhu wese ari kuida. Munhu amira ari kundichemera, ari kuchemera inini handa kuchemera Mwari. Kuchemera Mwari. Ndikamudadira munhu iyeye. Ko indava handisi kuona vamwe vese vakandivenga. Kuna asingade kukuona, kuna anokushoropodza, kuna anokutuka. But wazowanawo waniwo anochero ndikatsikwa nemi ngandife zvangu. Ko wadi kumbatawo zvakanaka. Ende munhu iyeye ari kuramba achikuda zvakadaro. Manyuzipepa mangana haaverenga. But aramba achingokuda. Aratidza rudo munhu. Nezvataurwa pamusoro pako by now ungadai sakutende. But ari kukutenda zvokusvika pakuti chero ndikatsikwa nemota yake. Rudo rwake ruri pachena munhu. And why can't you love back? Why can't you love back? Watorwa ukaiswa kana musecurity kana muashari. Dera unongodzi watuka munhu hazvina mhosva iwo ndowatukwa. But dera unonzi iwo ndowatuka munhu. Usamirire kuprofitikwa resigna. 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 Imba ino imba yerudo. Kana rudo ruchikunetsa rongedza twako udi uende. Munhu achiuya panapa ngaanzwe kuti kubva ndakaberekwa sandamboona rudo rwakadai so. Vanhu vari kubva kudzimba dzisina love kana auya panapa ngaarwane rudo irworwo. We should love people. Unosvika vana amai nana mai mufundisi vanosvika pavanobatikana kuti daddy munenge muri kungonyaya kutaura nevanhu zvikazodai zvikadai. All right. Baba vanogona kubatsira vana. Vanhu voya kuzobatsirwa kusvika mai makuti asi baba muzi makunyanya here. Kusvika zvatooneka godo mukati. Munenge makunyanya kungobatsira vanhu. Makunyanya kungobatsira vamwe vachange vari vechidzimai. Vachidii. Mhosva haiziye kuti vanhu ndechidzimai vari kuuya. Dai paine mudzimai anobatsirawo vangadai vasingaende kuna baba. Vangadai vachiuya kuna adzimaiwo. Rudzika zvakanaka. Ya. Baba vanosvika pavanotambudzika kuti dzimwe nyaya mwachema mai vauye nenyaya kuti naye mai ko madi imbotaurawo naadzimai vangu. Adzimai vacho havana nguva iyoyo. Ari pa level yake. Hausvikike. Varipo madzimai ari pano asingasvikike. Ndakaingwa nomwe mwana nobva anditi takachida kubatsirwa akazosvika kuna amai. Nobva ataura achiti achida kubatsirwa nyaya yakati akanzi wadi kuenda kunoona mai mufundisi ndinge vari pasangano rakati. Zvikanzi ndakaenda ndikadadirwa. Ndikati kuna adzimai vangu aiwa musakurumidze kumutenda. Bvunzai kuti akadadirwa sei. Ndava definitions dzinosiyana. Ndobva atsanangura zvaakatsanangura chokwadi ndokunonzi kudada. Ndokubva tavabvunza amai avo. Kati naye amai imi. Ichokwadi here kuti maakutodadira munhu imimi. Ko maitwa sei? Iko kumbenge mine sangano rokupiwa.
Anditi renyu mega makaritadza. Wodadira futi vanhu vawapiwa. Love. Ndowadedza vari vaviri ndikati nhai baba, ndakambokunzwawo here one day muchiparidza. One day kanzi hapana panakamboparidza muripo. In fact pamakanziri pasangano handisi munhu akambe ngachitomboparidza. Ko chii chakakonzera kuti ndikuti chienda pasangano iri ndisambobvira ndakanzwa vhangeri yako? Hapana chamwari chandakatomboona pauri, asi ndakavimba newe. Ko level yawazozviisa iye kuti ndaamuzodziwa ndaamunhu waMwari waiiswa nani? Kana ini chaiwo chamwari ndisiri kuchiona pauri. Unoziva here kuti vanhu vese vari kuuya kuchechi kwavari kuparidzako, iwe uchiparidza, vari kungouya ikoko because kure neHarare. Vangadai vasingauye ikoko, vangadai vachiuya panapa. Ko wadi kuchitora mukana wokuti ndiwo uri padhuze navo, uchivadawo, uhwine mwoyo yavo. Learn to love people. Dzidza kuda vanhu. Munhu angakutadzira icho nechocho, but kana wa munhu ari machuwa mu relationship yega yega, any relationship, vana baba muri panapa nana mai, muri panapa, vana baba nana mai muri pana, mu relationship, kana kuine one mu relationship iyoyo ari machuwa, ndiye anofanira kutakura burden. One ari machuwa mu relationship ndiye ngaatakure mutoro wacho, ndiye ngaarwadziwe. Zvipire kutakura mutoro wacho, ndorwadziwa zvangu inini vamwe vese vaitirwe zvakanaka. Do love. Hakuna ngotsvaka kuti ndinowine ndinoitirwe chiko ininiwo. No. Tarisa kuti vamwe vanhu vachafarawo zvakadii kunyange ndarwadziwa. That's love. That's love. Ndotaura chokwadi kune mumwe akandibata zvakanaka tiri mundege ndichienda kune imwe nzvimbo. Hazvina mhosva aibata vamwe zvakanaka, but aiti akasvika pandiri ndaiona extra love. Besides assignment yake semunhu, ndavagara vanhu vemundege vanongokurudzirwa kunzi sekererai, idai vanhu. Ndizvo. Vakatrainwa kuacta rudo. But ini ndaizvinzwa kuti ari kupfuura kuacta. Ndava ndikaona zvaaita asvika pandiri, ndakamboti asanondiziva. Ndapedza ipapa ndakuburuka pakuonekana paipai, ndakaburitsa mari mapounds svinu, ndoda receive this. Akaramba kusvika adedza maauthorities, akadedza vakuru. I'm not bribing you, I'm a man of God, I'm just blessing you, please receive. Akaramba achiramba kusvika vakuru vauya, but it's okay, it's a gift, you can receive it. Ndo vakamubvumidza, nobatora mari. Mari iyoyo zvichida inopeta salary yake yese yegore, but akuireceive once. Once. Nokuda kwe extra, kuenda ine extra mile. Kune vamwe vanhu vangadai vakakubatsira muupenyu hwako iwewe, but wakawapa cold shoulder, ukaacta sezvinonzi havapo, sezvinonzi havana basa. Funga kuti dai munhu wese wawaisangana naye dai waimuitira zvakanaka, ungadai vasati waona munhu anokubatsira iwe. Love people. Kusangana nemunhu anenge arasika nzira, kungoona kunge adzungaira, wakutobvunza asi ndingakubatsirei? Rudo.
rudo. Rudo. Yese mnana muri kuona yakuitika iyi iri kuzvarwa nokuda kwerudo, kuda vanhu. Kuda vanhu. Matestimonies andiri kukupa yaya avanozviziva pana tiri kubulawayo. Pastor, kuti pamba paibva zuva richibuda takunamatira vanhu kusvika richidoka tichinamatira vanhu. Kune vanhu vaiuya mumba vaiita tsvina. Muri kundinzwa here? Ndiri kutaura madhimoni anonyazobata bhandi kubvisa so munhu ochonjomara mumba oita tsvina. Vachirutsa vachidi mai ava ndo vaibvisa ava vasina magloves, vasina kubva kuseni. Inguva yekudyara rudo. Simba racho riripo. Uchiriona simba riri kufamba basi riri kutisira zvimwe zvinhu zvisiri. Hapana nguva yekurara. Tadzoka patakauya kuchitungwiza uko. Dzimwe nguva ndaipinda mablankets past 4 in the morning. Tambo takatiri tese naamai. Dzimwe nguva mai vakazvitakura vakuda kuzozorora vaenda vanozorora. Ndotevera 4 o'clock. Paine queue dzevanhu nepanze pa F-up. Kusvika Pastor Lazaro ndakazotaura navo ndikati Pastor imbouyawo pamba usiku muone. Vakati chii chiri kuitika ichi? One day I remember the late evangelist Chiwesh. Vakauya pamba. Vakasvika pamba pakazara kuti pa nevanhu manheru. Vakapinda mumba. Vakazondibata ruoko so ndakagara nevanhu chitaura nevanhu. Vakandibata ruoko vakati yakuno. Imimi bvai pano chienda kudzimba dzechi bvai pano. Mwana wangu. Ndobva wandivhurira dhomo kuti wandipinza zvakanzi iwe zvauri kuita zvawanyanya izvo. Indau chida iso iwe. Wana nguva yekuzorora. Ndobva wandidhiraivha ndikasiya vanhu ipapo. Ndakadzoka ndikaona varipo vakamirira vanhu. Zvikanzi enda unoudza vanhu kuti ngavakupewo nguva yekuzorora kana ukasavaudza ndiri kuuyawo chechi kwauri kuparidza musi weSunday. Ndovaudza ini ndikati havasimbori vekuchechi kwandoparidza. Vari kungobvawo mara ino. Ndikuziva zvakanaka. But funga kuti pamba pangu pari kuzarwa kudaro. Vanhu vachinamatirwa. Iwe ndongozokutora wotobva watangira palevel iyoyo kuti une pako pamba pafanira kusvika. Watotangira palevel iyoyo. Watongoya kuzongoswogara nhaka yelevel yangu watosvika ipapo kudhara. Hauna marutsa awabata wakutosema vanhu. Do you know kuti marutse watichaona tsvina yo tichiona inga isingati nhuviri? Marutse watichaona zvaita sezvinhu zvinodadisa here? I mean, I don't know kuti joy yacho yawainzwa. Munhu achiexercise zoti nasingagone zvese chipfuva changu chareruka apedza kurutsira mumba. Saka ndoita sei nemarutse aya? Hapana wataibvumidza kukorobha. Munhu aisiya marutse ake ndavati ayada. Pakukorobha marutse iwayo Mwari anenge akatarisa achiona. Minana yakuitika inozvarwa nerudo. Azvitangire pakuti makumbo atange kumera. Gara makumbo ngarebe. Zvinobva kumarutse. Rudo nevanhu Mwari achikupa more power. Love people. Ndakufarira zvangu makandiwa ndakuda ndakukurendera imba. Right? Vangani vanhu vawakambotora muchechi muno kuti mboyawo kumba mudye dinner. Pako pamba iwewe. Ndakunzwira tsitsi. Wakafitwa nogara panze kaya. Asi ndava ndakutora panze ndakuisa mumba. Indava usingaonewo vamwewo vari kugara panze. Kungoita kungoti pasondo rega tiri kutsvaga mhuri yokutora.
imbogarawo patafura yakadai pavasina kumbogara. Sei zvichiri kunetsa izvozvo? Sei zviri kukunetsa izvozvo? Yaunokokawo kumba kuzogara navo pasi wovagadzirira sapa isina kumboonekwa, wazvitadza. Wotandana navo uchivabvunza kwavakaberekerwa, makuriro avakaita, saka makasangana kupi, zvizviri kuitika, zvizviri kunetsa, kungonzwawo, kuvapa mukana wakadaro. Chero usingagona kuzovabatsira zvimwe izvi, but kuti pamba pako pambotsikwawo neanoshaya. Chii chiri kunetsa? Mai ava, adzimai vangu izvozvo vane list. Tinotoziva vanhu vanoshaya sterek muministry. Vane list ravainaro. Pamwedzi wega wega vandoziva tiri kuenda kuhotera. Tine mhuri yekwakati neyekwakati neyekwakati neyekwakati. Tobhuka kuhotera. Toenda ikoko nemhuri idzodzo. Togara patafura. Havazi muleadership. Havanambobvira kwavaona mukana wokumhoresana neni so. But tonobhuka hotera nokuda kwemhuri idzodzo. Wouya nemapatapata wogara muhotera. Todya navo. Totaura navo. Naiti yorara muhotera mangwana udzokera zvavo kumba. Vakanotaura kuti ndanga ndina prophet, vanhu vanoramba kuti unonyepa iwe. But tiri kuzviitire kuti munhu angowanawo ka-experience. Haungagone kuitira munhu zvese, but zvidiki zvawagona izvozvo. Kungoitawo kuti mumwe munhu afare. Are you sure kuti hauna mari zvokuti haugone kuitira, hauna munhu wanogona kufadza? Mari yangu, dhiri rangu razoda iso, mari dzangu dzawira, mari yangu yainyura, zvadii. Newe wacho wakanyura kudhara. Yakonangoramba uchingoona mikana yako iri kuvharika. Tarisa imwe mikana yakavhurwa naMwari. Invite people into your life. Kana uchisununguka, yakona kusununguka zvobva watambanuka zvokuti unovapa moyo, vana kukuvadza. Do it in a way iri professional. Mwari wakatida. Do agapeka. Ndokubva atipa mwanakomana, but iye Mwari wacho achitida, ari kudenga. Hana kuisa ofisi yake panyika. Kumanager love. Anoziva kuti ndikaisa ofisi yangu muna phase 2. Ida vanhu, but maintain a gap. Rekuti hazvikuvadze vana vako, hazvikuvadze marriage yako, but uchida vanhu. Love ngaisvike kuvaridzi. Love people. As you do that, you will see what God will begin to do for you. You will see. You will see. You will see. You will see. Love. Love. Tarisa mnari padhuze newe. Ngomutarisa kumeso. Uri kuone. Let's love each other. Baba tsvagai baba haga nai, mai tsvagai mai. Just give somebody a hug. Tell that person I love you. I love you. Let's say it. Let's say it. Let's say it. Let's say it. Please twaga 3, 4, 5 people. Find somebody. Go to somebody. Wasingasigara nai. Hug people. Hug each other. I love you. I love you. Taura wakamtarisa mziso.